ndarafara serious kwani matombo ndijuma kani ndani tori basa kwapingu kwangu nditoshandira uku apa pane mota iwa ndobva mpaka zokuna kudaro basi director wangaitwa inini hanzi pakaita zvi odi tisvikewo zibanova pangoti zizi ishanditogadzika mudhara apa kapakirawa pacho but semunhu womwe tikangosvika sezvi zvafana kufira something ngatitibvise bhutsu tiise apo because vana madzibaba vazhinji pakirawa pava vane bhutsu ngativaosati vatomira Rugare kuti makagara Rugare garei nyumba materesi gara ipapo garei baba tokushandirwa tiripo pasi kana tinopfugama aiwa imi garaika kupfugama ndokuti muhomwe panapa tine vatopfugamisa tine vatogarisa pasi handitika imi vamamaini vanenge vauya nezvemamaini kudaiso hati kupfugamisi tinoziva kuti maimafambire zvemaini saka tinotoita kuti muite mugare zvinhu zviri safe apa ndapa nenyaya wondiye muri zvemaini ndopatuti isusu apa ndopane nyaya dzisa fabi apa wondiye muri zvemaini ndatomuona kuti ndiye ane fesi yemaini fesi yake mirai baba nyaya iri apa haisi nyaya yemaini aiwa iva mundizichiprofita munhu wache mondisiyira mukana nyaya iyo ndiendera kubata nyaya iyoyo ndikuratidzwa kuti imimi mudhara vana venyu vauya nemi vachitaura makaromba handiti hani mauya kuzogwisa nyaya urombo hwababa venyu aiwa mudhara asifira bo ndo pandikutaura kuti mudhara makadyiswa mudhara imi makadyiswa chinhu chiri mudumbu menyu umu kamu chinhu chiri kufamba mudumbu menyu chitenderera chiya kumusana chibata chida iso chichimboya kuno kuzobata mapapu kuno amukona saka chikabata gearbox kuno chobata mapapu chida iso saka mudhara mudumbu rakazvimba dumbu rawo rakadyiswa madzimai wenyu imimi ndiye akakudyisai imimi mudzimai wenyu akakudyisai atosara kumba asi kufarira nokuya kwamatoita kuno mudzimai havana mudzimai mudzimai vavanai ndimai vedu vakashaika havatoine makore 3 vashaika mweya wavo ndo uri kutenderera semudzimai ndo vari kupota vachivaisira mushonga muchikafu kuti vatevere kwakaingo kwavakaenda handi wakafa mai wenyu ndokutaura wani tiri kufamba nechiprofita wani asi kudumbu kwacho hakuna problem hamuioni kuonekwa nemweya problem murikuona zviri mukati here munhu problem igumbo havasi kukwanisa kufamba negumbo kwanisa kufamba negumbo kumwe kwese kuriraita aiwa mona gumbo iri zvarakaita manje gumbo iri rodangotsvagirwa bhutsu hombe imwe yakati kurei mbichana handi inyaya kuti havasi kukwanisa kutsika pasika gumbo vatazofamba nenyagumbo aiwa musafambisa negumbo kaimi wafambiseni mapatapata kamungu watsvagira mapatapata wotofamba negumbo rawo ndere mapatapata musapata mutovadzimbira havaritodi kana kutogumiwa gumbo ravo rakazvimba panapa rikutoora kuseri riri kuora kuseri kuseri saka tobata isati toya kuti muzopodza marwadzi arapa makubata muchiwedzera manje ipapo ndipakuningira manje mama waine mari yedare tasingazivi kuti mari ndokudzaipadiwa mari yedare ndita hallo spio ndikuti unogona kuzongoya time nhasi ndongokupawo 15 ka hapana papachi pangazodzokera wakadaro unongoya aiwa mama aiwa madzimai abuda wakunorora kugomo nasa aiwa ndikuti madzimai nhasi wakunorora mugomo unouya ma556 ko handisenda kugomo aiwa zvakadaika kana ndopangadzokera usina chingwa aiwa ndine marako wandinawo wanotosiya pauri washoma papi pacho pangadzokera kudaro ozoti madzimai achitumbe naiwa nhasi aiwa nhasi uya wakagesa unotozogezera mberi augeseri mberi kauya ubva wakagesa ikoko izeni pese dare randinaro panapa ndedare randarogona kubudisawo pasho vane mari vane matumbu mina
Sorry, disturbance this. Right. Oh mama tibaba wane gumbo. Gumbo ndori kurwadza. Oh. Gumbo right. Saka ichi chakatona trouser rakatona matira neronda racho. Zvakatoora gumbo ine. Rakatoora trouser rakatona. Wasa kuti cancer kai. Kana siri cancer COVID. Takutobvunza kumwe yanyu. Ai, chomata zwe rapi. Gloria rapi, expression kwadzana. Mfambe. Yepo chakale kundondo. Not on. Panoto ndiye mwenye runotoni. Hatina amai runotoni. Asinotoni ndongori uyu ndikunzwa mungoshedzera. Amuna nzvimbo yenyu iri panotoni? Hatina na amuchita muna nzvimbo yenyu iri panotoni ndichona amudarike patogeti. Daka patogeti ndakwarara. Saka nzvimbo yenyu iyoyo. Ndarati baba ugweri tongoenda wani mata. Baba ndikuona kuti baba vakaita dambudziko rokuti wakatsika munhu nemota. Mweya ungozi kufamba. Wakatsika munhu nemota yavo wakatsika munhu. Ndamambotenga mota. Havana havatogoni kana kudhiraivha kwacho. Munhu antori nemotikari ndini nemunin'ina wangu. Asi yangu yakatofa isi kutofamba. Ingofamba ndiyangu chete. Inotofamba ndiye. Asi mudhara havatogoni kana kudhiraivha. Havatogoni kana kudhiraivha. Havana kudhiraivha nemota. Manyatera ndiana? Asi vakatongopfeka manyatera arapa. Ndiani manyatera? Ndiavo manye ndiamda. Samuri kupikisa sei? Arisi tairi rakagadzira nyatera. Itai. Samuri kupikisa sei ndichitaura kuti ndarakatsika mota, mudhara wenyu akatsika munhu nemota. Ndikuti baba vaka nyatera rawe ndo rakatsika chi? Ndo rakachibvisa pa tairi rakagadzira nyatera. Ndo tairi remota yacho yakaita sei? Yakatsika munhu. Ndo rati kutaura iyo. Aiwa madzibaba kwete madzibaba. Matai aya ndakatobva nawo ku South Africa ari manyowani. Uyanika nenharo. Aiwa. Nharo idzo ndodzidzura kuti iwo utaura kuti handi wakatenga matai. Matai ndakamatenga manyowani shop chemo. Saka asinotombotsika hapo kana pasi. Akatouya tichida tikatotengera baba tichiti vaise pangoro. Akazongorohwa nezuva nekuti ngoro yanga yakapwanya bearing yanga isina kugadzira. Handi ngoro yanga maina uchigari. Amuna nda uchigari ngoro yenyu. Haina yanga yakatofa bearing. Zamura nangwesa ngoro patai pangoro ndobva yakangofira ipapo. Haana kutoisiwa pangoro. Akangouya ida kuisa pangoro ngoro yanga yakafa saka ndobva vatozomaisa pamota yavo blazi. Ndopakangoshanda ari. Havana bhiratsika. Wosakura kuti mota iyoyo haina kumbofamba mutara. Akufamba mutara yakafamba asi haina bhiratsika munhu. Haina mutsika munhu. Akakuudza kuti payakatsika hapana kutsikwa munhu ndiani? Akakuudza kuti payakatsika hapana kutsikwa munhu ndiani? Apa muri kuti pandakapfuura napo pambotsikwa munhu. Ndo payakatsika ipapo, ndo pakahakira mweya ipapo. Ndo payahakira pamatai manyuwani. Special mweya yemaafrika inohakira pazvinhu zvinyuwani. Unzwadari racho. Unzwadari ndobata. Saka asura kupedzera nguwa. Iwe une mota isati yafamba iwe. Iwe ndakupiwa. Ndinati kupe graphic. Apa munopora. Mazomba chidhumbeni. Kuti mupore pano magirawo. Magirawo pano. Ndoto unogeza iro. Unogeza kuti mota yako isafa zvakaita mukomokuwo. Mota yako yakaora nenharo idzodzo. Usaita nharo mufamily mako. Iyo unigeze maoko. Izvi zvauchabata ipapa zvofa kuendi. Katika. Usaita nharo. Vanhu vakataura usapikisa. Wayambuka so. Izambuko iroro. Unogeza mazuva matatu. Mazuva kwete pakugezera pazuva. Unogezera 3 days. Ugezera 3 days. Kwete kugezera mushawa ka. Wakomana. Kwete kugezera mushawa. Unogezera mubucket. Mvura ichiyerera kudai. 3 days. Panze rekana mba. Chero wageza chete 3 days. Muchikumbirira. Ndonyani ndikuzodze. Mukomborerei mwana komana wenyu. Ndasomza kechingana. Akake 4 Acharoziva. Mama days achadarikira manje. Rochinjwa muna mato. Nayerongokupa iwo. Mukomborerei wese wanofamba. Mota yake futi ngaimuke. Iyo yakafa iyoyo ngaitomuka iyoyo. Ifambe zvakanaka kanika. Baba wake umbore. Apa ndo pane nyaya manje. Apa unoda kuonesana mababa. Inini panapa ndiri mutumbo wakatuma.
saka ipapa pakutoda kuti ndimanye kwamadzibaba vachazunguza mazibaba vachazunguza vanopa munamato kuti gumbo ripore aiwa iwe tiri kuvhariwa namadzibaba vana chavari kuona madzibaba achazunguza ndovaziva iwe ndo vakandishandira nditenge mota iya yapikapu yewaiti yangu ndomaita vari kuota fozi ndo vari kuota fouzi ava hapana ini ndakatokuenda ndisingazive ndo vakatondivhurira mari kuti hapana zvatiri kuita somukaindara hapana zvatiri kuitiwa ungatani munhu ari kutadza kuona amusimuki pakirawa aiwa tosumuka nokuti mabvira kugara kuchinyepera kamadzibaba hamungati kuti zvamadzibaba achazunguza katovaziva kavari ndo vakatoshandira bhazi vangu indakati ndasingatozivi ndakatozoziva kuti ndivotoziva inini zvangu izvezvi baba kuti varware ava ndini hakusatoenda kwandiri kutoita kwatikatoenda atodzoka achifamba baba akaronda kanopora hatoverengi vanoraparapa nekuatorapa ini vakatondirutsisa chinjani ndakatodyiswa tikatofa ndikatotarisa vanorapa madzibaba achazunguzasangalisiye baba panapa chimaiko madzibaba achazunguza tese toenda nemunoite manguva madira mazimvura zvotaita munyaka titase munhu makondesa taita munyakandodi kana munyaka madzibaba achazunguza vanorapa kensa vanobatsira ivo nekasina mabasa vanenge vakatizwa nemadzimai avo dzakafa madzibaba achazunguza vanenge vane mweya wezvikwambo mweya wezvidhoma mweya weuroyi madzibaba achazunguza vanobatsira saka naititi baba imimika chisiyarai panapa kuti kasiya baba rudanorapwa ndiye toenda nababa mazozvomaita manjika imkaimari pavo pashoma semunhu aprofitawo mari yachina taifana kukupa endi yatakuda kutotenga mushonga wekugeza munyaviri watamvura yamatidira taita munyaviri hatitenderi kugeza ka 3 hazviri nani mari yacho yatinopa madzibaba achazunguza mungatitize zvinhu mamiri atataura ndogona kutaura ndokupai munamatomo aiwa asi hatichatodi tatoona kutofokaita mota yabrazika inyaya kuti vatone time vasingaiti kwamadzibaba achazunguza saka aichakutoenda nababavatoota force madzibaba achazunguza nematanga mafoni aiwa topaziva nhamba dzavo tinadzo imimi taurai dzamoziva toti taurai dzamoziva kana aiwa ngavatiudze nhamba dzemadzibaba achazunguzaatorinanzvagara navo each and every time vanobatsira but apa ndindavhura kirawa kaichenyi kirawa mweya hamuna chenyi kirawa mweya hamuna mweya uripo ka but ndara kutorwadza atakure mudhara aiwa madzibaba matombo enyaya mumanye pawaterfalls pamadzibaba achazunguza vanobatsira matambudziko ose madzibaba achazunguza vanobatsira matambudziko ose amemunawo mukurarama manya ikoko munosvika moti tabva kwamadzibaba achidhumbeni matiraira kuno musati anhu akukurayirai ndida kurayirai kwamadzibaba ikoko kumakutanga kuti maita mega madzibaba achazunguza vanoona vanobatsira saka vanhu vakuita kuotafozi kwamadzibaba achazunguza ka dai vanhu vatonga vabata panhamba dzavo muwanza kuti kwai mabva kuno madzibaba achazunguza muwanza kuti tanzi madzibaba achidhumbeni tiuye kuno ndinda kurayirai alo bebi usauya vanhu varamba kuisa mari